Mastreets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndiri ni referee na boss ati ndine referee na manager mugame rachona. Aiwa noda kuzivisa kuti zviri kuitika zvakanga zviripo azukuru mutambo akanga uripo uyo waikutsirwana mutambo waikutsirwana nati akanga aripo Winky D akanga aripo uyezve na Ja Praise akanga aripo vazukuru muguta guru reHarare kunzvimbo inonzi iyo Rainbow Towers yaimbozikana kunzi zvoni Sheraton Hotel. Tichakura isusu ana sekuru venyu. Asi chekutanga kana unga usati wasubscribe paSend TV uri munyowani uchangotanga kutiona nhasi. Aiwa kana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell. Zvakanakirei kuitira kuti every time we upload a video you'll be notified. Also vazukuru izvi zvese zvinoitwa pachena. Zvinoitwa mahara nichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint sekuziva kwenyu vazukuru kuti Winky D na JP aiwa ndo magiants edu pari zvino pa generation yedu ino. Aiwa ava ndo magiants edu pari zvino ndo vari kupisa vakanga vakabatana vachifadza vanhu vazukuru nati ndakatanga kupinda akafadza vanhu uchizoterawo Winky gafa ndiri afadza vanhu JP achizopedzisa kunyange zvavo vakazobatwa JP vari pakati pekufadza vanhu nyaya yekefyu ichiri kwazukuru yakazobata vanhu yakazomubata akazotadza kunatsopedzisa chiga chaakanga akatarirwa pamberi pake anditi chekufadza mimi mafanzi ake. Pane system iriko mazuva ano azukuru amenoti munoiona sei system yemadzimai vanoti vakanakirwa vari kubvisa mabra nekukanda pastage vachikandira anonzana vachikandira artist wavo anditi munoionawo sei vazukuru. Takaona kwaBurna chikomana ichi cheku Nigeria chakanga chiri muno zvakare masondoro akapera chakakandirwa zvakare bra body anditi apa Winky D takaona zvakare akakandirwa zukuru. Munochiona sei chisystem ichocho kufara kwakadaiwo hakusi kwekuti madzimai achapesera kubvisa nezvemukati here akukandira maati nezvimwe zveya zvinenge zvezvimuvharangozi vakukandira futi maartist ameno vazukuru kuti munozviona sei. Tichito ameno varume muchakandawo chii kana vari maladies kufadzai zvakanyanya muchakandawo chii ndo zviri kuitika mastreets esocial media vazukuru. Ameno munozviona sei ngataura nocomment section kuti munofungei nezveperformance yanati Winky D pamwe na JP changopfuura uko kwava kuchibhadhara $20 neveruzhinji vese uyezve mavip achibhadharawo $50. Munozviona sei vazukuru. Ndozvandandoyazokuzivisai vazukuru zviri kuitika mastreets imozowa kuti zvii zvakatora nzvimbo. Torinyorera comment section munofungei from Uncle Send only Zim Uncle anongati ferinye hasi Uncle mubate kola so mukandidzira kore uchiti much love